Makadiko muri Zimbabwe kumatima na nyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemu ya ziri pamwe chete. Vamwe wangadai kushamisika kuti ko T1 aiwaka gumbo ndimarase plus zvakakosha kuti tinge tichigara nevakuru na chiremba kutaura kwandiri kuita mambo nyashanu vakuru regai timbo nzwe kuti zvakaita sei asi chandoda kuti ndinyatse kukuudza muri yeZimbabwe chiri kuramba chichindipusha kuti ndinge ndichisvika panapa vanhu vandiri kusangana navo vari kutaura maringe namambo nyashanu saka ndinoda kunyatsa kuwanzvera ndichinyatsa kumbonzwa kuti iwo mambo chiri kumboitika kumuri yeZimbabwe kuti vanyanye kuvarumbidza nekuvatenda kudaro pakubatsira kune vana veZimbabwe. Mambo makadini? Tinofara makadi munhu waMwari. Aiwa tinosimba chaizvo. Ndinodaira kuti kake chipiri kudai ndichisangana nemi ndadzoka zvakare. Icho kwadi kuti madzoka zvekare ndiri kushaya kuti sei muchiramba muchidzoka panzvimbo ino isu takambotaura tese. Aiwa chiri kuita kuti ndirambe ndichidzoka ndiri kunzwa pane matestimony ari kuuya vanhu vachingotaura kuti mambo nyashanu saka ndoda kuti mambo mumbonyatsa kunditaurira imimi kuti pamwe pane zvimwe zvinhu zvakawanzika zvandiri kudawo kuti muri yeZimbabwe inge ichiziva pamwe chete nekubatsirika kuti mambo nyashanu ngirozi dzenyu dzakasiyana here nedzevamwe dzinoshandisa vamwe nekuda kwekuti rumbidzo yacho yakanyanya zvinombofamba sei mambo nyashanu chimbonyatsai kunditsana? Maita zvakanaka DJ. Ndinofunga kuti kusiyana kunogona kuvapo nokuda kwezvinhu zvakati one day 1 2 3 like inini zvandinoita ndezvekuti handinyanyi kuda kuita zvemureza kana imi zvamatoita kuuya panapa kuzotsvaga kuti ndiri munhu akaita sei handinyanyi kuzvitarisira izvozvo asi vanhu vauya vakambouyazve ndinogona kugamuchirai asi ndinonyanya kutarisira kuti inini pachezvangu vanhu vandinorapa ndo vanopa mureza sematsanangurira amaita kuti kune vanhu vakawanda vari kungopa mbiri nematestimony chiri kuita kuti vape matestimony nyaya yekuti inini pachezvangu nebasa randakapuwa naMwari kana ukauya uine dambudziko haudzoki uine dambudziko kana ukauya uine zvinonetsa hazvirambi zvichinetsa ndosaka muri kuona vanhu vari kuramba vachiuya kwamuri vachipa maripotsi kuti aiwa paya patakambonzwa muchitaura nezvamambo nyashanu takaenda kuti tikasangana nezvakadai kusvika vanhu vaporeswa kusvika muzodzokazve zvekare munzwise kuti musiyano wangu mbori pakati pevamwe neni uri papi ndo pane musiyano wangu handina mureza handina zvandinonyanya kuita kana mapepa andinofambisa mumastreets kuti pane munhu anorapa pane anoita izvi aiwa isu zvedu ndezvekudenga denga ndo rinotipa nzira yekuti tifambe nayo denga ndo rinotipa kurapwa kwevanhu vachipora semanzwira amunoita nevanhu. Aiwa ndinotenda zvikuru mambo nekutsanangura kwakanaka. Right, ngatichimbotarise isisu kumatambudziko tinoziziva mambo kuti tine vanhu vane matambudziko akasiyana handitika ndoda kuti munyatse kunditsanangudzira mambo kuti matambudziko edu atinonyanya kana kuti amunonyanya kubatsira dambudziko rese rine munhu munobatsira here kana kuti zvakamira sei? Maita zvakanaka panyaya dzekurapa nekupuhwa naMwari kana wakapuwa basa iri naMwari sezvatinoziva tose kuti Mwari havana nhoroondo yekukoniwa. Saka nokudaro handina dambudziko randingati iri ndo chairo randinokwanisa kubatsira iri chairo handikwanisi. Asi chinonyanya kureva nokududzira pakubata kwangu ndekwekuti kana ukauya kumatare amambo nyashanu kana inini unotaura neni Mwari wamasimba ose akakwanisa kududzira nekutsanangura dambudziko rako kureva kuti watova nenzira yekupona nekurapika ndo chete zviripo. Aiwa ndinotenda. Pane pandinoda kubvunza mambo
pakafanana nepekuti munhu ari kubudirwa nengozi kana zvakamira sei. Pane vamwe vanhu vane matambudziko akadaro ekuti vamwe vanogona kuti isisi tine ngozi iri kunetsa mumusha, munokwanisa here kubatsira matambudziko akafanana neiwaya. Nerimwe futi regai mobva mangopindura ka1 nemamwe ekuti isisu pamba pedu like patori neumwe akatombonibvunza zvikanzi mukoma T1 ndine dambudziko rekuti pamba pangu hapasi kusvikika, hapasi kutogarika. Ukasvikapo pamba ipapo pane zvinhu zviripo zvinotanga kutemwa nematombo, rohwa nevanhu vamusinganzwisi kuti zviri kufamba sei. Saka mukandibatanzira kuti pangozi nezvinhu zvakadai zvingava uye zvakare mungakwanisa here kubatsira matambudziko akadaro zvikaita zvakanaka? Aiwa, maita zvakanaka. Regai nditange panyaya yengozi. Mataura nyaya yekuti ngozi inenge ichibuda. Ngozi zvainoita ndezvekuti kana ichibuda pane zvinhu zviviri zvinogona kurarama pangozi. Kana paine vari kuziva nengozi vachida kuti isabuda zvakanaka, vanogona kuita uya unonzi mugarang'anga wekuti mukasvika kuda kunotsvaga ngozi kuti igadzirike zvakanaka haibudi. Then kozoita nyaya yekuti pane ngozi inogona kubuda ichitova nenzira yekuziva kuti tinofanira kuita sei. Ngozi iyoyo ndio inenge iri nyore nekuti iyoyo inozvitungamirira yoga. Asi iya inenge yaita sekuti pane vari kuziva nyaya yengozi asi vari kuivhara kuti isabuda. Iyoyo idzodzo ndo dzatinosumudza isusu nekupidigura kuti dzichinyatso-kutaura chaizvo sezvadziri. Kana yaakutaura yabuda inongotitaurira kuti tinoda kudai, tinoda kudai, zvinoda kudai, ndakaurawa zvakadai, zvinoda kugadzirwa sei. Isu tinenge tichingotungamira negwara renzira yekuti vagadzirise kuti zvinhu zvigare zvakanaka pai mumusha. Aiwa, pari kunzwika. Right, kozouya iyo yandataura yekuti vanhu vanenge vachirohwa nezvinhu zvavasiri kunzwisisa pamba. Right, iyoyo inoda kuti vatange vauya kumatare. Tonzwisa kuti zvinhu zviri kuvarova izvi zvinhu zvekuroiwa here kana kuti zvinhu zveurombwa unogona kunga hwakaitwa nevari pamusha ipapo. Kana zviri zvinhu zvekuti ndezvekuroiwa, aiwa, ndokubasa kweduzvi. Tinongozvigadzira zvobva zvagara zvakanaka. Kana zviri zvekuti vane urombwa hwavo, ndonyaya dzekuti vakauya kumatare tinongovataurira kuti aiwa, imimi paya pamakabata icho neicho neichi neichi ndo zvakakonzera kuti zvisvike pazvave apa. Tochinzwisa kuti zvinogadzirika sei, asi harisi dambudziko iroro. Ndo zvatakatumwa. Kana dziri nyaya dzekuroiwa neurombwa unenge hwadetsa, aiwa, tinogadzira. Muri yeZimbabwe, nzewa hadzina munin'ina. Ndimambo Nyashanu wandiri kutaura nawo zuva ranhasi. Ndodaira kuti ndasvikapo ndofunga muri kungozvinzwa zviri kutaurwa. Ndiri kumboedza kunzvera kuti mukwanisiwo kunge muchibatsirikawo vanenge vane matambudziko awo anenge achida kuti musangane nachiremba. Aiwa, isisu ndo basa redu, nyaya dzacho tinodzifambira nekuda kwekuti tiri kusangana nevanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Ndo zvimwe zvinozotipusha kuti tirambe tichienda kuna mambo tichiwanzvera kuitira kuti imimi muri yeZimbabwe mubatsirike. Ndinotenda zvikuru Mambo Nyashanu nekutaura kwakanaka. Mungava here muine mamashoko ekugumisira zvenyu amunoda kuti muri yeZimbabwe iziwe ndisati ndabva panapa? Ya, chikuru chiripo ndechekuti muri yeZimbabwe mumisha, munharaunda, munyika yatinogara tine matambudziko akawanda akasiyana siyana anogona kurarama pakati pedu atisingazivi kuti tinogona kumakunda sei, tinogona kubatsirika sei. Aiwa, Mambo Nyashanu vari pano ndo basa ravakatumwa kuzosunungura vanotambudzika nevane matambudziko avasingazivi kuti vangabatsirika sei. Makasununguka kuvabata, makasununguka kutaura navo, vanokubatsirai pane zvinenge zvichinetsa. Ndinotenda zvikuru muri yeZimbabwe, nzewa hadzina munin'ina. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera, ndofunga mazvinzwira. Mama, makadii zvenyu? Tinofara hedu makadiwo. Right, mama, munganditaurirawo zita renyu kuti ndimi ani? Ini ndinoitwa Mai Wiros Mambo Nyashanu.
Right, aiwa ndinotenda ndofunga mangozvinzwira ndo mudzimai vaMambo Nyashanu. Saka donzvo randinoda kuti ndinyatse kunzwa kwavari nderekuti ivo vacho zvakambomirawo sei pabasa rababa, vanoritsigirawo sei, zvakare ndezvipi zvavanosangana nazvo. Right, mama, takupinda munyaya yedu zvizere. Ndichiuya panapa sometimes pamwe pacho pandakatanga kuuya ndakaona vanhu vakagara panze, izvozvi futi ndasvika nhasi ndaona vanhu vakagara panze, vanhu vakasiyana siyana. Basa rababa munoritambira sei? Aiwa, basa rababa ndinoritambira nekuti havana kutanga nhasi, vakatanga kare. Ndofunga ndisati ndatombowa nevana, so ndane vana 6. Okay. Basa ravo vachingoita semaitira avari kuita. Panouya vanhu vakasiyana siyana vakawanda vachibatsirwa. Pamwe pacho vamwe vanotouya vachigara pano, vamwe vachitorara, vamwe vanotorambira pano, vamwe vanouya pamwe vaine mimba nhumbu vachida kutosununguka. Pamwe pacho ndinotobetserawo kugashira. Poita vamwe vanouyawo nevana vachida kutotariswawo, vakatosvika baba vasipo ndinototarisa vana kukwesha zvipande. Alright. Aiwa ndinotenda mama. Saka imimi hazvina kumbokunetsa here kutambira muchiona baba vachiunganirwa nevanhu sekudaro? Mazuva ekutanga ndakatombozviramba, ndakanga ndisingazvifariri. Asi pakutanga kwavo vakatanga kurohwa neshamu, nekuti vakanga vachiramba kushandira vanhu, vairwara, tichienda kuzvipatara, chirwere chichishayikwa. Kwakuzofambawo muchechi medu imomo, zvikanzi baba shandirai vanhu. Ina handina kuzvigamuchira, ndakazviramba. Ndikati aiwa, musabatsira vanhu, hazvisizvo, ina handidi chiporofiti pano. Asi nekuda kwokuti vakazotanga kushandira vanhu, urwere huya ndobva hwapera. Ndobva ndatoona urwere huya hwapera, vanhu vari kutoya vachibatsirwa, vachitopora, vamwe vachitoya vachiita matestimoni avo. Saka ndakabva ndatongozvigashirawo, mva zvatongopindawo mandiri. Aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Asika imimi mama ndirichitarisa muri munhukadzi. Ndikatarisa panapa panouyawo vamwe vanhukadzi vanenge vachishandirwa nababa. Hamuzonzwiwo here kagodo neshanje mumwoyo kuti zvino munhu yeye akatsvukira kudai ari kuuya achizoshandirwa nababa uyu, munozvitambira sei? Aiwa ndinozvigamuchira nekuti ritori basa ravo, saka ndinotongozvigamuchira zvese zvakadaro. Alright. Aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Pangawe here mama, ndanzwa imimi muchitaura mukati pane vamwe vanotombouya muchibatsirawo vana kutokwesha zvipande, zvichida imimi wacho muri murapi here? Ndinongobatsirawo hangu nemaoko. Handiri murapi wemaoko. Alright. Aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Mungawe here mune mamwe enyu mashoko amungade kuziva, amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe kuti wange wachizivawo? Inini mashoko angu andinoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti fanika kunyanya vasina vana vari kuchema nenhau dzembereko pano patsime zvinopera. Vazhinji vatova nevana vakawanda, vazukuru vedu vamwe hatitovapedzi. Vazukuru vedu vawanda vari kubatsirwa pano nababa. Alright. Aiwa ndinotenda mama, maita basa. Pangawo here futi paine zvimwe zvamunoziva zvavanobatsira baba? Vanobatsira vamwe vaya vanoya kana vachipenga, vane mamhepo aya ekuisirwa, kana mweya yevafi nomuka yobva yasairirwa pamunhu vanobvisa, kana zvikwambo zvakaiswa pamusha vanobvisa futi. Aiwa ndinotenda mama. Ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Thank you very much. Muri yeZimbabwe nzewa hadzina munin'ina. Ndofunga manzwa kutsanangura kwamama vataura mune zvakanaka zvikanzi avo vasina vana, zvikwambo, vanonetswa nezvikwambo, vanoda kugadzirirwa misha, ngozi, patsanangurwa zvinhu zvakawanda. Saka ndo mukana venyu vanenge vachida kuvabata makasununguka kushandisa nhamba idzodzo dziri pascreen. Zita ndinonzi DJ T1. Thank you very much nekuramba muchifollowa Teachkach MTV. Kana kachinge kari kekutanga kako kusvika pano, ndokumbira kuti ungosiyewa kusubscriber mahara. Usazokangana kubaya kabhatani kaya kuitira kuti patinoposta video inobva watumirwa iwewe kuti Teachkach pane video yakandwa kuita kuti usasaririre. Thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa mazvita.